makadi. Unofana ngoziva life yako munhu. Stay in your lane. Gara muline rako raunozwa kuti ndo line randodai ndo upenyu. Kuda kuda kuya panapa kuzondinisimudzira nyeni pamwe. Anda ukama newe ke. Sabungizwa kuti unowirana navo unochiwirana neni. Because inini kana ndakakutarisa uri chana chazuro kuita zvimauta zvazvo zvamune muchitengesa mikosho murengi mofungidzira sometimes munokwanisa kukwedzana naJones. Ina ndabasa newe ndantombokumbiri mbutu yako andabasa naye inonhuwa ine mankonye inotonhuwa chahuve. Mwezere choiwa chahuve zvirere rimwe rinenge raorera seri kwegwenzi. Then munhu uya kwandiri ofungidzira kuti is so clever. You failed your life. Thinking kuti iwo ndiwo munhu ari clever kudarika munhu wese palife. Musuru wako mani mata nematuzvi. Ndaunofa kuudziwa zvokukwigwa beche namawindi. Kote kuda kuuya muzasi. You mentioning my future. Then my name. Thinking kuti ndokuvhunduka. Iwe ndokuisa mhiripiri mumbutu. Ndikakakata matinji nemhiripiri. Ndichidhonza nerurimi nemazino kukakata matinji nerurimi. Who is Doreen panyama yehuku? Vanotaura zvemusuru wembwa. Who are you panyama yehuku? Who are you panyama? Wait, haunayo nditaure wait. Iwe nasi iwe ndiwandoratomboisa chigubhu chenkoto kumhata. Nasi ndiri iwe andibai live zvokubabaisiwa netunana Doreen. Iwe ndichitokaona zvaka Doreen kaita wamvau ndichikaona kachiti mvomvu kachi ndichikaona zvangu ndiri mota mangu ndichikazuma iwe wakapona kamunhu kanoita kunge chigubhu chenkoto chimwe chinenge chakagadzikwa kana chakamamerwa nechembere kumaruzeva. Munhu anofamba kuita kunge chigubhu musoro hauonekwi negotsi harionekwi. Then you come and compete with me. Inandinabasa nenaife yako mfana. Tengesa mbanje dzako, tengesa madrugs dzako. But what I can tell you mfanami, wabata jende raJones. Sanonona jende rangu. Andina ukama newe. Sandinonona jende because jende rine nyama nete. Adi kukunua. Ukandi kuma jende, you are now aneno ikoko orwendewo. Tengesa mbanje. Kana ndatuma ndine chitotumwa nemunhu wandenda tumwa naye does none of your business. Mata ine mugwa. Mata inojuja buronyo. Shure nematako kunge gonzo. Satanyoko mata yembwa. Inini I work with people. Inini chandakudza neyo zvanana Doreen zvanu zvokutsatsira. You cannot even tell me shit. Inini nyangwe ukandiudza kuti unotsvagira mamonya, tsvaga mamonya. Handisvikivana dako tumawindi tunonhuwa mporo, tune masadza mumporo ini. Handisvikivana mhata vanhu asingazivi bathroom kuti kunogezwa sei, kunoitwa sei. Then you bring yourself kwandiri wondidza kutaura zvokumama zvokuri kwai. Inini kutumana usatumana, that's none of your business. Now mama unopishika namaguru kumba kwenyu. Nasingazivi tishu. Unopisika neguru nenewspaper rakaShoprite kana Pick and Pay. Woda kuuya kwandiri kuda kuzondinon'ona chete. Inon'ona mambuya ako unotamba nawo, nana sekuru nevano unotamba nawo, nana gogo vako unotamba nawo, not inini. Ndotamba navafana vako unokwera uchisurana navo murengi, not me my guy. Either ndato inini kana ukada kuda inini chandakanakira ndekuti handitauri nemunhu zvisina dignity. Ndokuudza ndokupa address. Bring yourself. Wona kuti hondo yacho kana ukaitanga mfana mahwe haiperi. Tinokakatana jende, tukokakatana matinji, tukomhane makongo. Ini ndinoshunya kagongo kakabhinzi kanenge kakadayo pamberi pebechi. Ndokakakata kukadonza nebhobho jani kutengeterera rengi yese anchidedzera maboyfriend ako nemahwindi ako ese aunoshurana nawo. Play with what you play with. Intamba nevaunotamba nawo. Not Jones. Jones munhu anorema. Indokuudza ndokuremera kubva January to December ndakakukakata dako ndokuudza ndokuremera tori. Hauna kana even chaunokwanisa kundiita uri mwana mudiki zingaiti. Mbanje zaunotengesa kungidzira kuti dzinotaka. Unotengesera vanhu wotakwa iwewe. Mira tikuchune.
isusu tinokuchuna manje rekaone tichipinda mujobheki macho tobva tichikuratidza manje mujobheki macho imomo touya tokuratidza kuti paunotengesera ipapo uchiona manje kuti twese twaunobvairana tochitengesera unozono tutengesera wamujeri don't break ukama wakafila relationship nehama dzako wakuda kuuya uzonon'ona vamwe vanhu vasina basa newe thinking kuti you're so clever wakafila hama dzako amhenonzwa mune muchitrangana nehama dzako nanaketi muchitukana muchita and remember kuti nyangu iwe hapana nyaya yako yasingazivi Doreen man hapana nekusvirwa kwaita mumabhazi uchisvirwa nedhandarume riyarume rako rinenge chidhanana mira wait mbotora bhiya mira anomama munhu nhasi panoshurwa munhu anotonzwa gogaro nebhuzvi zvarakumamira mumba vafana ndikugezera mudhishi thinking kuti ini ndokuvhunduka nahama vanovhunduka ndomuudza mamira mudhishi ziva zvekumamira mudhishi mumba mako nekumamira muchemba yemumba mako muchigezera muchitangwena imomo zengwetera munogara riariyano munonga rinoshamisa chii nerume rako rawakasangana naro mubhazi kusvirirwa bhazi transport kuya jobheki kuita saevidence wai makafumuka imi mafana vanhu vane zvimashepi zvinenge gwiri so kunge magwiri vane bhaisa tumacha ndonangofana reservidence kusvirirwa kukwira bhazi kuya kujobheki kuzokwirirwa bhazi Doreen, what did you know about upenyu hwemunhu iwe chaunoziva chii chaunoda kutaura pamusoro paJones unoziva hani iwe paJones waunotaura kuti kwainini ketina ihama yako ndiye akatozama kukubatsira ndiworutotevera mafutu steps ake iyoyo relationship yake yaita nemabhuru ake ndiwoyu you are the one ari kubreka all that inini keti handine naye iwewe handine newa musama dzangu mesa ndabasa nemi but inini ndomira nechokwadi chinenge chiri paground I don't support svina makongo I don't support mutiti shure dzembwa dzinonhwa mukongo vana mukongo nyini vana mhata vamwe vasina nedirection unoona kwandiri iwe chama zvese tati kwese kwakapinda ukanosvirirwa nedhara rako rera rinonzi ari remabhazi rebhutsu inenge akatanga kutsveyama kunge roda kusakura mumunda ngenda kusakura mupurasi rinenge rine bhutsu murambanda webhutsu kutange mheno kusatonhumwa kunhumwigwa nebhutsu uri zidhanana unge uchange chigubhu chesikati urunotora nerimwe zidhanana rinenge chigubhu chesikati and then you bring yourself here ukama hwako iwe nemhuri yako imimi that's not of my business ane nazvo zvese izvo ndezvakuna keti wacho ndiye nyakuda kubatsira futi ukanotoresa haana kutoresa passport akutoresa ukasvirwa mubhazi ukanyengerwa nedzetse rera rimwe rera zidhara rine bhutsu rinenge mupanangu rinenge muramba wekutuwa nemutsunda mudhamu haana kukubatsireni she helped you a lot but now wauda kuuya muno kuda kuzonon'ona nzonyo yangu yewe non'onana nzonyo dzako nevanhu vakuona non'onana navo and then manon'onana nzonyo dzenyu kokokodlana nemasadza embo kuti kuda kuuya kwaJones inini ndinokuremera mfana indogona kutsvaga yangu izviri zvezvi ndogona kukudhiraivhira kukutsva izvezvi kana uine nharo nokuti ati Jones yapakati uona ndorema mfana ndorema ndovharisa mastreet egarrison usakungumidzira kuti kuda kurelaxa kudai kukuti akauya kare chijobheki ichi chidiki ichi mani kubva pana smoko ndapana nhingi una uchii chaunoda kushamisira nacho chaunogona kufungidzira kuti chinoshamisire sisi vako chave chavo unovengana navo because vakaunza umwe munhu kwavari hameno kwavakaunza vamwe vanhu kwavari wakuteera tsoka dzasisi vako inini keti I don't care about him anabasa naye ndanditikisadza kumba kwake but asiri here nyakukubatsira kuti uite chipassport akakuudza kuti uya kuno munengena kwaine ndikuitise mari kasvirwa ukakoshesa mporo yechidhanana mporo yedzetse ndo yakakoshesa ukatadza kuinda kwakaenda vamwe zviri kuita chamupidikori uri kutengesa mbanje nemabhurongo chichi usingazivi kwamwe chii muchitsangana nereservidence retange dzetse reshure risingakwane registering ndamotamba kwamunotamba pano tore kuda kuuya kuda kuzondinon'ona mutiti chii chaunoshamisira wakaitirwa zvawakaitirwa hama dzako dzacho uri kukonana nadzo wauri kusiya ndiani chii chakaita kuti keta kunana maititi chii chakaita kuti konana iyezvezvi unofamba uchi mvhonyongora hama
urege kuvengwa navanhu because hauna dignity, hauna unhu, hauna paunokwanisa kutsamhira. Nochekwa sari kwamadzimai, kwamadzibaba, kwobviswe sari riri kumukosho. Sonewo iswe mastichi because you are shit. Hauna direction. What you only want is kuti uda kuparadza vanhu, uda kutonyera vanhu, uda kutonyora vanhu, uda kuzungunudza vanhu, uda kumpunyura vanhu. Famuna geti wavana dzako uri kumponyora vana maititi wakagonanisa na geti ndo wakatanga nyaya yacho. Now vana Patricia Jack ndo uri kunong'ona. Vana anodzana mheno anzani samazi unong'ona. Wese munhu angoirana sisi. Unenge uchingosevera kumashure uyu kuti uchasvikwa neboyfriend yasisi nekuda mari. Unosvikwa iwe manje richakunzwa izwa isi wamporo mumino. Boyfriend yasisi because unoibisa chisereki inomira isina makumbwe.